mwana zongobuda achiti hanzi ye kungoita zikufesi rakashata nezikubhachi rakangodaro munato muovheti tumadharadhara tekumamisha mazona tiri kuzviti maovhetsi hatizoziva hedu kwadzisisi vamwe tiri tima Nyiro inoita mugoziva zvamanga musingazive. Hello guys, how are you? Salibonani Ninjani. Okay, so I'm back again here on your favorite channel with a hit. Okay guys, so panapa zviri kunzi izvo pane vatimu rakashika vanga vakambonzi dzingwe mbichana mugame maovhets, some of the ovhets vanga vakanzi ivo ngavaite sei ngavarowe pasi muZANU-PF. So today ndasangana nenyaya yandinayo panapa iyo iri kunzi president ivo vanga vati zvoni vanhu ava ngavaite sei ngavadzoswe mugame because it seems like comrade Chinamasaka vanga vangaitawo zvemusoro wavo zvavaita ngogaya vegaka cause ndivo vanga vaita kuti vanhu ava vaite sei vadzingwe muZANU-PF. Okay, so it is being said that president has reversed our dismissal, stating that he never met with the comrade Chinamasa regarding our dismissal. This decision underscores the president's commitment to transparency and fairness in addressing the concerns of the people. HE said it's null and void. Okay, so yeah, which means team reta sei radzoka mugame saka which means comrade Munamasa angoita zvemusoro wavo kapa guys, and so zviri kunzi some of these ovhets vadzoka mugame vadzoka mugame yati yenyema ovhets ona ari kwangokandoka mapachileni pamwe pacho mwana uzongobuda achiti hanzi ye kungoita zikufesi rakashata nezikubhachi rakangodaro munato muovheti tumadharadhara tekumamisha mazona tiri kuzviti maovhets hatizoziva hedu kwadzisisi vamwe tiri timu ama2k saka ndangoti ndingopfuurawo nepo ndakangosakanawo nacho zvangu mastrichi chengonzi munhu kungoita zifesi rakangodai hadzi ato maovhets. Anyways guys, so yeah, ndonyaya yatanga tinayo panapa kuti some of the ovhets like including vanana timu ranageza rero ranga ranzi ngarirowe pasi utwa vona they are back in the game. Okay, so utwa upresident yena ngowakhe uyo okhulume le ndaba lena kusho ukuthi lo mjida okuthiwa uComrade Chinamasa indaba kade ikhuluma yona it wasn't clear and it wasn't actually finalized ngoba nxa upresident sekethola labantu seketshela labantu ukuthi mababuye back kuZANU-PF kusho ukuthi bekuyindaba engachazisekanga kahle makadi vanhu veZimbabwe awatinokudzai nezvatukunzwa muchivhitivhiti zvamuri kuburitsa muchitaurira ruzhinji kuti ruone kuti zvii zviri kunetsa muZimbabwe. Tinokutendai tichikukudzai vane nhamba dziri kushanda idzi. Dambudziko ratinaro muZimbabwe nderaMinister of Justice anenzi Ziyambi haana kuenda kuhondo ende haazivi kuti vanhu vakaenderei kuhondo. Ndo dambudziko ratasangana naro manje rokuti Ziyambi ndiye ari kukontrora makotsi ese, ndiye ari kukontrora parliamendi, ndiye ari kukontrora majere ese. Saka taita dambudziko nomurume yeyu. Murume yeyuyu kana varungu chaivo vanga vari right. Murume atoonesa nhamo yeyu anonzi Ziyambi. Kubvira angotora chinzvimbo cho Minister of Justice chaiwa zvinhu hazvinambobva zvamira zvakanaka. Ndove vamwe vanhu vanofanira kuzoongororwa nezvavo kuti mitemo iyi iri kushandiswa kujustice iri kumbobvepi. Nokuti iye akari kuzviita kamunhu kakangwara stereka kaZiyambi kari kuzviita katsotsi kakangwara stereka ndaba utsotsi hwokudzvinyirira hama dzako. Saka vanhu vakaenderei kuhondo kana yava nenzi vana mahiya vemunoomba chavakaendera kuhondo kwacho chii manje? Kana vachiti ivo mitemo inenge ichiiswa nevanhu ivo vanoti haishande inoshanda iZANU-PF. Ipapo handione zvichishanda. Ende mutungamiri watiinaye uyu Mnangagwa uyu
imbavha, itsotsi chairo tsotsi, nokuti zvaanotaura hazvizvo zvaanoita. Zviri kuonekwa nenyika dzese dzepasi rino kuti zvamunotaura iwewe nezvaunoita hazviwirirani. Saka vaMugabe zvavaitaura kuti uyu munhu is not fit kuti ave anotonga nyika uyu, vaizviziva, vakanga vatoona nezvazviri. Pari dambudziko takazopiwa navaChiwenga. VaChiwenga ava vatora nyika vapambapa, iko zvino varongosungwa vakanyarara kuti zi, vari kusungwa nezita ravo vakanyarara kuti zi, havana action yavanotora. Kukana iye uyu achiti iye ane power, adii kudzinga Chiwenga. Iye akadzingwa wani nana Mnangagwa. Mnangagwa akadzingwa wani naMugabe. Kweye adii kumudzinga. Kuratidza kuti anomutya, ndesaka asingamudzingi Chiwenga. Chiwenga ndiye muridzi chaiye kutyiwa. Dai achinzi haamutyi anenge akamudzinga. Ko vamwe vari kudzinga wani maministers. Are you guys ex-detainees, ex-combatants, non-combatants? Do you remember that this man is this government of yours of ZANU is refusing to give you your money? You were sleeping outside, sleeping under the trenches, spending 4 to 5 days without eating. When the food comes, you eat only a cup of beans to survive. And now these people of ZANU-PF, they are refusing with your money. They are looting. They are taking your money. They are doing their own businesses. Sometimes makakanga muchibhonjwa uko vamwe vechitora ndeigwisi. Do you remember at Solwes in Zambia that some of you guys they gone with water the time when Smith bombed that camp? Do you remember that? But now these guys, they don't want to give us money. On the third one, let's go to the street with the others. You ex-combatants, you are being robbed by this man. Saying, hey, I will give you money, I'll give you money. When the elections comes, each and every year, when the elections are doing elections, they said, you will give me money next week. Hey, they will give you money. Hey, we want to vote you. Where's the money? Please, Zimbabwe, wake up. Don't be used. Keta chimwana mai maonyera ndakaita inini ka maonyera ndakazvisitata ndinyatsoziita ka ndichiona ka unoona Zimbabwe inoyi kai haina kuvakwa nevanhu vemaforefathers vemuno muZimbabwe, haina kuvakwa nevanhu ivavo. Varungu vachiuya vakatoita against vanhu vemaforefathers edu isusu vana verudzi rwanambuya nehanda zvichibatana nemandevere akatanga kuuya before vanhu veMozambique, Malawi and whatever, Nyasaland Rhodesia and whatever ndizvo. So ka zvauri kuona ka ZANU-PF iyi kai ZANU-PF ka inini maonera ndakaita ka ZANU-PF ipart yevanhu vechirudzi vakavaka nyika inoyi. So pakuvamba kwehondo yakavambiwa nevanhu vemashona nemandevere and also handiti vari vanhu vemunomo vanga vane direction yemuno. Ava vanhu ava ndo vakazovaka nyika inoyi vachibatsirana nevarungu, ndo vanhu vanga vari padhuze nevarungu vechirudzi kubva Malawi, Mozambique and also Zambia, you see. So zvikutoitika debate riripo izvinezvi kacho inyaya dzavo ndedzemudanga idzi. Malawi yakatonga,
Zambia yatonga, Malawi yada kutongawo. Vana vema-aliens vanomaliens vana Mnangagwa na Chiwenga and also zvichinda zvakadaro. Saka neimwe nzira hatifaniri kungononetseka nezvinhu zvese izvi. Isu vana sekuru vedu vairova mabhasikoro vachienda kumusha vachimbonorima vachidina nditi vanhu ava vachivaka nyika nditi. Saka vari kudya nyika yavo vandiri kubabata, vari kudya nyika yavo yakavakwa nemadzisekuru avo inhaka yavo iyi vandiri kubabata. Saka izvi nyange zvikanzi hanzi Chiwenga abva, Mnangagwa abva, Ninga abva, as long iringori ZANU-PF chete ka vanhu vamwe chete, vanhu vemudanga, vanhu vemumwe chete. Saka hazvina zvazvinombochinja kana chimwe chete, kana kusungwa nyangwe vana Wikinewa hambofa vakasungwa vakapinda mukati, hakuna zvinhu zvakadaro. Vari kungopanana ma-terms and ma-duties. I think tichazonyatsotaura paine time, handiri kubara ndichataura paine time. Ndine mastudies angu andakaona zvangu just general. Nyika yawe vanhu vari kudya upfumi hwemadziteteguru avo.